takabvira kure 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 tichinetsana, kure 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 tichinetsana. Kungogaragara siku nesikati tanetsana, ndaramba hatidi zvokunetsana. Chiko ipapa chatinonoverana ipapa, hatina kunetsana tikazvitsvaka hapana. Ngatichinje mpaka haisi nguva yekurwisana, titambe tikitaka rudo topasirana sepaka. Saka ngarubake nguva yekufara yacho ndiyo iyi. Saka ngarubake nguva yekupana rudo ndiyo iyi. Takabvira kure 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 tichinetsana, kure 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 tichinetsana. What kind of man are you gonna be? Murume anonetsa paidi. Oh baby no, zvekutuka nandaramba. You got to know, ndini mai vevana. Kwatinobva kure, kwatinoenda kure. Kwatinobva kure, kwatinoenda kure. Ra, ra, ra. Saka ngarubake nguva yekufara yacho ndiyo iyi. Saka ngarubake nguva yekupana rudo ndiyo iyi. Fonera mbuya nakule natete kumusha, ana mai nababa vasvike kuguta, Tsanumbeni varipo nechekare, vasazonzwe nemakuhwa. Kuenda ini ndaramba, no, neimba yangu ndaramba.